You must thank you, yeah. In case I'm going to say what time every day. So I'm going to go us. And I'm going to share my presidency. Forget, can I one president? I'm sorry, nothing going in. So, who's going to want us on the day? Somebody in. Promoting the Chipocha Open. There's no president, there's you. To go to the Mari plus one. To Mari want to go there. Wakawanda za kushika. Na president the imenya grass go ya we organize na kikoko. Sisi go para si heavy. Wangu chide. Guys, cheers. Christmas night, guys. We are to celebrate the birthday, guys. We are to celebrate the birthday. Temoyo wangu chide. Yeah, guys, we are to celebrate the birthday, guys. Fast and affordable ride at the tap of a button. Achiri kupisa mkomana. The smartest way to kupisa move. mkomana. Achiri kupisa panguva yake mkomana. Mirai mumunze. Thank you, Peggy Chipoko. It's my birthday. Actually, young sister, tomorrow is my birthday. Peggy Chipoko, tomorrow is my birthday. Tomorrow I'm +1. So I just want to thank God for the gift of life. Mangwana sanashika ndiyodaro ndona sokuti ndapinda mangwana ndona sokuti ndapinda andishukuti ndichafa nhasi ndona sokuti ndapinda ndikuona sokuti ndapinda mangwana birthday rangu but kuti ndikafa nhasi ndioni sokudaro uya mamuzere mukomana uyu forget ndinozvimwira marula kuti celebrate birthday rangu nhasi palive achiri kunzistana akanga achiri kunzistana stana chaichaiye Rafi matishesi batani ko. Matishesi. Hayi matishesi nonenza wena. Antina matishesi. Afika tshina nezvokuti chakagadzira matishesi achona ura insiloya nawo. Andingarigone ndasimudza maoko andirumidze mari rudo rwemari andingarigone vanoda mari simudzai maoko mukomenzi uchetsea malafu nemalakstioni Thank you, Sister Sonia. Thank you, my sister. Thank you. I'm just celebrating my birthday, guys. We are celebrating the Nadia. Thank you, Brendo. Aywa, this channel. Actually, good stand around. Thank you, Sema Richard. Thank you. Yakazoa jara either. Remari, andingarigone, ndasimudza maoko, andirumidze mari, rudo rwemari, andingarigone. Thank you, Catherine, thank you. Andirumidze mari. Apa guys, stana anga chiri kunzistana patime yaya, anga chiri kunzistana. Ani maona apa, anga chiri kunzistana chai guys. Ndambofara guys ibedera mbedi nokumbira musandivigirewo negative comments please ndandingokumbira zvanhasi chete this evening only please musandivigirewo negative comments anyway let me enter into Christmas tomorrow with a positive vibe please only for today nanchikumbira kuti mundinyarewo please mundikondiremekedzawo tozoti muvenyu munondivenga asina ndingokumbirawo yes faith maita imbomirewo zvanhasi chete guys nditingofara chero kwandimaka zvanhasi yatingofara zvanhasi ngatimboisa kahatred keke pasai timbofara chese so mumire kundispoilera zuva rangu guys timbotamba zvakanaka so zvanhasi chete muzonditukenyu kusina mangwana muza 26 muzofamba nenhasi guys nhasi namangwana imbonimirirai anditika right muri seiko guys maswera sei mamuka sei muri sese guys nhasi ndiri kuda kungofara guys tida kungotara vhege kufara guys saka nhasi sorry yenyu guys ndida kungovhurira mvhege tida kuivhurira guys kuivhurira zvazviya zvokuivhurira cheko zvaunoda kutaura zvaunoda guys ndimbondirega celebrate birthday rangu in style guys animaona anyway chekutanga guys I hope you are all okay. Thank you guys. Birthday rangu ririko mangwana ndinongotenda Mwari nechipo cheupenyu andifunga kuti ma-hours asara aya ndingafa aiwa kuna zvakadaro ndizvo right ndosvika mangwana saka ndangotenda Mwari nechipo cheupenyu ndozvizva ndongotenda +1 guys +1 mangwana +1 guys saka 43 but guys ini nangu chipo fafia guys ini 22 guys futena 22 saka izvo zvema 43 ndezvenyu guys
ndezvenyu in the 23 handitika zvinoitwa gogo izvo ndezvenyu zvizvo gogo ndezvenyu makambona gogo vaneswagi indeswagi ked mamuna kugaza neswagi ndisei guys mbomira zvegogo tizozviona kata kuzvi50 mbomira izvozvo iko zvino right chekutanga guys ndoda ngotenda guys ma-wheelchairs edu handitika sofa handitika 3 are there avepo in our possession avepo handitika 3 avepo handitika tine 1 year yakadonetiwe kuHarare and 2 in my possession as I speak right now ndamatenga handitika then tine 2 people who pledged for the other 2 asara kuti akwane 5 so muzati zero ndakarira hope dzinyasha hope dzeumambo knowing very well kuti at least handichaitwi murevi wenhema handichaitwi munhu akaipa kunze vakauya vakatipromisa vakazidai sometimes zvimwe zvinoitika it will be beyond your control hanimaona but at least zvazadzikiswa hanimaona ende vanhu ivo vaya kutamba christmas kwavanenge vachiita chetambo christmas yavo vachiziva message yekuti zvichatumigwa after christmas zvinosvika zvinouya at least mauche avepo chero vozomukira vonogara chero vakamukira 7 kuseni vakanomiririra aiwa vanenge vachipiwa anenge avepo saka ndinoda kutenda handika ndinoda kutenda guys mundibetserewo kutenda guys ndibetserewo kutenda handiti vakatambanudza maoko avo kuti mauche aya azadzikiswe handika kuti azadzikiswe asvike patatiri because ini pachangu ndanditori nestress kuti saka vanhu vai vanofungei vanoti kudii saka pakamira sei muza guys it's not easy wambopromisiwa chinhu guys wavingwa kumba kwako wapromisiwa watopinzwa mugurupu ranga riripo utori nehope yekuti ndanichifamba nemaoko nemakumbo handitika ndakufambawo ndigerewo zvinoita vamwe kozongo last minute iwe ndio washaiwa guys kafeeling kacho kakangooma so kanenge kakangooma deti kutaura vanhu vekuti havasi kurarama nedisability zvazviri nani wokuti inini ndikadisappointwa nhasi kuti ndapromisa chinhu hachina kuuya at least I can understand kuti inotambika hanimaona but guys munhu waunenge wapa hope guys munhu ari kufamba nemaoko munhu asina makumbo waunenge wapa hope wamupa hope kwaari anenge achitoti wamupa upenyu wamupa hope wamupa chifambiso wamupa chekuti asundewo achienda kunohasila hanimaona anotosunda ari muwheelchair imomo atinotengesa maswitsi ake arimo muwheelchair imomo zvasiyana nokuti anogwesha akaisa vanenge vakaisa mene zvinhu zvavanosona so zvinenge zvimapillowcase zvavanenge vakaisa maoko zvavanenge vakasona vakaisa maoko chavanofamba nacho kuti nemavhumu kuti vakwanise kudi vasabayiwe pasapa zvasiyana manje saka munoona kuti zvinenge zvakasiyana saka madiaries I want to thank you so much mwari wakuitire zvakanaka and I just so wish and pray kuti 2023 wesatambadza ruoko rwake you must come back here guys with a testimony not testimony yekuti ndazotekerwa present naningi ndazodai we want real testimonies pane zvawakaita real testimony yekuti mwari vakandibvisa pabasa padainza inini handina qualifications dzinoqualify kuti kune vanhu vane maqualifications but pakanonongwa ini ndindapa musoro nematestimony atenge tichida because maka unlocka the gates of heaven hanimona pane zvakaitika muspiritual realm pane pamakadena makanochallenge mwari pache zvake you challenged God himself so ini mwari andoziva ndopfugamira ndonamata every day havasi mwari vanonyadzisa havasi mwari vanofuratira havasi mwari vanongotarisa zvinhu vongoignore hachigoni hazviiti talking from experience hakuna zvakadaro vanhu vanotorivhura chete zigedhe iroro saka thank you very much guys at least zvakaitika hanzi waiting to share my testimony of course Anna you are going to share it and just receive and believe in the name of Jesus and also guys thank you Brighton Chikumbu thank you and guys ndisati naenda mberi tini panapa pane maopportunities handinawo pano I have this opportunity saka inini isusu guys hatisana noomera neinformation handika chekutanga guys thank you Kevin chekutanga guys ndine 2 maposts kana uri teacher handitika kana uri muSouth Africa you are a teacher ndine 2 maposts pane chikoro chiri kudiwa 2 mateacher hanimaona saka zvatanga muzani zvakanakira diaries vanotanga nepano hanimaona vanotanga because they just believe kuti vakatanga nepano vanowanawo vanhu kwavo because page rinori ndere vanhu vakuru ndere vanhu vari level headed hanimaona arinawo mapenzi akawanda chomboita tichipengawo asi hatizonyanyisi kupenga handimazvona toita tichidzorana nekurumidza handimazvona so guys kana if you are a teacher and in SA handiti mukana ndewe madiaries I'm talking kune vari pano padiaries madiaries mateachers handika wakagara hauna chekuita kumba wanga wakutopera hope pane 2 opportunities aripo saka you just have to see mixeri handika and then you apply mira ndono tivandudzwa kuti maticha ichi here mira itweni aichonochi okay parikudiwa we English anditika parikudiwa teacher we English anditi
Parkudiwa teacher we English we high school and teacher we high school we English and this teacher must be should have the ability to teach commercial subjects and kana une advantage antika yeku teacher ma commercial subjects and it will be an added advantage saka ma teacher I know you are there magamtsvaga mabasa and zvanga zvakuinda zvichirema zvakuinda zvichioma antika panyaya yekuti mapemiti apa guys tinongozotaurirana kana zvakuda kurema totaurirana navo mongoonesana kana muchipuwa mumaoko keshi envelope zvongoita animaona as long as uri pabasa animaona teacher wechirungu anditi saka unofanira kuve ne 3 years working experience and at least 3 years working experience and asiwo kana uine permanent residence it will be an added advantage anti mazvona saka tegai maticha munoziva guys tegai maticha munoziva mucomment section vauye vazvinzwire mukana uri pano and applications along with a detailed CV and supporting documents must reach the Office of Human Resources or any admin latest by 5 January. Saka by 5 January, kana uripo teacher wechirungu wechingezi. Anditi, unge watuisa kuti mapepa ako sanodiwa watobatanidza watotumira kuna admin pauchauya ini chatokupa pokuti unotumira papi kana kuna admin. Anditi, ange achoona kuti musi wa 5 January vanenge vachivhara application. Anditi, saka vanenge va shortlist kwachete. Anditi, ndo piwa vanozodedzwa ku interview. Anditika, right. Ndo yekutanga. Yechitu yacho milaitone. Okay, uyu wechitu ndi primary school teacher. Anditi, primary school teacher kana uine degree kana kuti diploma re-teaching ku primary and at least 5 years traceable teaching experience and kana wakambodzisa ku Zimbabwe for 5 years antika zvino anzi posta ikumpa page ma advice acho au post pa page pandakichange ndashtaura ndikazotaura ndichazokana mu essay ndemu essay eku diaspora ndikuya ku diaspora ndikuya kugara vakagadzirira vete ve UK ndine enyu ma post I'm coming there gara makagadzirira ve UK time chitega vamwe vasiri kushanda guys vamunoziva vasiri kushanda vari ku UK vategei vauye mukana uyu ndewe pano pa diaries and saka waniko urimo mukati memukana usacheme kuti ini zvangu hazvisi kuita ndakaroiwa handisi kuwana basa ini vakatonitumira mamhepo tauya nawo mabasa pano toda kuona kuti mamhepo iwayo mabasa auya pano mamhepo aya anokubata sei ndatoda kuona izvozvo andikazi aya tu mabasa aya ndemuessay handiti right saka kana uri school primary school teacher handitika highly computer literate and ability to teach ICT and digital literacy at primary level andika hanzi izvo it's a must, it's compulsory. Hanimona hanzi izvo it's compulsory kuti unofanira kunge uchigona zvekubaya makombiyuta yawo hanimona unofanira kunge uine legal work documents andika available to undergo both a theoretical and practical interview. Okay, saka kune ma interview chaitwa ma practicals ni ma theory amene chaitwa ku and prepared to be managed and to go extra mile and improvise in cases of shortages of teaching and learning resources. Ilanguage ma teachers that zivi wokuti vari kuti kudi amene zvikuti kai shortages of teachers kasodidi prepared to go an extra mile kudaka na teachers na kuya here unenge uchitora me class ufana kukafira amene kuti zvinofamba sei anoona handizivi. Aiwa guys, mapasa yakatowanda ndiri kuti tuini. Uyu wandiri kutaura nezveke primary i grade 3 kusvika grade 6. Hanomona, pari kudiwa grade 3 kusvika grade 6. Iyi yandiri kutaura nezvayo. Then usina ku primary foundation phase, pari kudiwa we grade 1 and 2. Anditi, foundation phase pari kudiwa we grade 1 and 2. Degree in early childhood development, at least 5 years. Traceable teaching experience. Kana wakaita zvezvo zvefoundation phase zvezvo une degree rako zvokudzidzisa ma A E B C D E F G handimaona ndokudiwa kana une degree rachona 5 years wakamboshanda kuZimbabwe uchidzidzisa kuma creche uko nekuzvi primary school handimaona uri kudiwa apa handimaona ende unenge une computer yoyo zve computer literate izvi unenge uripo handimaona ende mapepa ako ngave right handimazviona saka kana uripo ose ma applications ari kubva musi wa 5 saka make sure kuti wamira kwazvo right. South Africa napedza nemanti ndakuinda ku diaspora ndakuinda ku diaspora kaite tichimira kuti kunze kutakwa tikotamba diaspora
right vari kudiaspora tikuda makera muri kweroko. Are you there, carers who are not working? Makeras asiri kushanda muri kweroko, guys. Makeras asiri kushanda. Are you there? I say my love ni Malexka. Makeras asiri kushanda. I say to one. Anzi makeras. I got makeras. Amen. Makeras. I say my love ni Malexi. Cheers, Kelvin. Cheers. Mwangu. Cheers. Vari pa ere mu makeras asiri kushanda. I say my love ni Malexi. Makera. I say my love ni Malexi to one. Aha. Hamoni jemaka wanda. Tungoda 4 carers. 4 carers. Vari pa UK ya. 4 carers vari pa UK. Handiti. Marefi echo kubata. Ayo. Imari yakawanda kai guys. Nandiziyo asindozo tisumukati pamari. Hey! Mukati pamari ku Africa mwe mwana ndino domo. Unoda kudomoka here. Domo. Ando domoka mwe mwana. Hanzi long term to start ASAP. Hanimona. Kutotanga fast ukudiwa. There's no carer in the UK that isn't working. It can, but if they want, okay, I don't know my washingi, I don't know. Kuti vari kuenda sekushanda na vari kuvasini vanoshanda, I don't know. Anditi sakanzi uparodora ntanga manje. Animaona. Sakanzi para long term booking ira ndizila meji long term booking wakuti long term booking kubuka chisha zvena handisivi papo toyakuti kudi imimi munoziva imimi makea. Mareti acho anditika mareti acho hanzi £750 per week inclusive. Saka zithi inclusive ukuthi kudi ila ndizozivi. Animaona. Kama rate 750. Animaona 750 a week inclusive. Per month per hour ina ndizoziviwo. Per hour ina ndizozivi. Kuda munozo divide ina handizivi. Mozo divide kuti panobuda mari zvofamba sei inangu handisivi. Zvinofamba sei. Asi £750 per week. Imari yakawanda iyi. Per week. Name £750 per week. Imari kumaranzi. Kwanza ewa isho. Nei we didi wapo. Saka mukunduza kuti imimi munokhora mari yakadarika £750 per week. Kwait nokhora £950 per week. Imi per week ere guys tandwa kwezi. Per week ere guys. A live in care. Imi guys 900,000 imari pa imi mina ndibuti chaka aiwa kuna chakadaro mina ndioni zvamukutaura iki mina ndioni 1000 per week imari 1000 mina ndioni. How much is £1,000 in rands? £1,000 equals 20,795 South African rands and 41 cents. Per week, guys. Imi 20 grand per week. Oh, come on, guys. Me keep my serious. Muguti mari show mai. Ayo takuda kuyao. Ndemchekile ubasa le ukea. Ndichekile ubasa. Oh. Imi saka muda zepa mwezi munokhora 80,000 imi. Pamwezi mtunguti kuma nuti 80 tozongovera kugisa kuma weekends. Munokhora kuma 70 something thousand per week per month imi. Nemiseka vanenge vachisora makeara vachiti kwanzi makeara hazviiti vanosuka madhoti vano inichero kutonzi ridli ndoridla andodla ndichimbo pewiki aiwochero kutomanya nawo cheko ndakasenga apa ndomanya nawo madhoti acho andomanya kuchida marino yakangonzi dode neni marino yakangonzi dodo ndomanya imi vanhu kuafrica mazvizoka musiyana nesitibotozva musaziva kwamuna kuswera mazviwa maiwa mari kutagwa apa maiwa mari yakuti ikutagwa pa mainzwa muchingosvora musati maziva information yakakwana muchingosvora maiwa kamari from the mainzwa hanzi yes I get 50 aiwekani per wiki imi vanhu mutaure kwamunoswera imi mazvinzwa kwanzi mabhills achishamiso chino mabhiri akawanda sei unongozati mari yevhiki 1 ikatoye mabhiri iye 3 weeks indo yako iye mwevhiki yekupesira indo yemabhiri chero bhiri rako ngazokura kudarika ipapo bhiri rako ngazokura takawa kuti takatawo palive yepanai takawa kuti dzimba dzekansero dzinobhadharwa sadzidhuri takawa kudaro dzimunobhadhara sadzidhuri saka 7 ukapuwa iyo 1000 per week ndio unokavha mabhills izvi ndio unobhadhara rent wotenga chikafu kaodira gas iye 3 weeks indo yosevai guys imi vari kuafrica mazvinzwa ka
gadzirai mapepa muende kuuk, gadzirai mapepa muende kuuk yuko, gadzirai mapepa muende kuuk. Iri basa iri hanzi riri kuBoston, kuLincolnshire, ameno, kuBoston, Lincolnshire, ameno. Asi kune avo vanoda havo vasina basa vanoti hatina hedu namba dziripo panapa munouya ndokupai namba muapply. Kune avo vari kutsvaga pekutangirawo maybe wakasvika manjewo kuda usati mapepa kana kuti hauna chi, ameno inandizivi unongondibatawo kana wakasvikawo uri mafikizolo uchidawo pekutangira handitika kana maybe kuda mapepa unongosina. Saka unobva watouya kunoku ndokupako ufana kuapply unowana basa rimwe rino rema1000 iri uri pane rimwe tanga pa750 papo unozowana rikuenda pa1000 ungotangira 1000 izvi unotangirawo pasasi wozoenda wani makatangirawo pasasi ozopinda kuma1000 uko handi mashona vasikezi mandrosa neana imi kwanzi kuBoston Lincolnshire neno kokoko Boston Lincolnshire ameno kokuti ndekupi guys mainzwa mari kai mainzwa mari yataugwa hanzi yangu £350 pechi 350 pachi yenyu imi katiti live ini nogwadza ndere tinyatsonzwisisa guys kana muri kuti live ini nogwadza muri kuti chiko imi live ini nogwadza chino kuti zvangofanana nekuti vasikana basa ka stay in handiti vasikana basa stay in kuno kwanopa ma 3.5 4000 5000 4.5 handiti saka inga muchi live ini nogwadza mukureve ino kuti zvakangofanana nekuti stay in womusikana wemumba handiti mukugwadzwa nekuwacha imi muri kugwadzwa nekugesa chembere muri kugwadzwa nekuwacha guys ngatiitei serious muri kuti live ini nogwadza kuwacha apa munocha nemeshini handiti munocha neshini chenyu kungo aina maybe kana dzisingaendisi kuno aina kumalondruko kubika chenyu kungobika imi nekuklina imba nekuchengeta munhu wako hati ndizvo guys mzigai kuti wosimbe zvemi handingadzika swemazviti izvozvozvo kana wagadzirwa mbepa unotoenda kwavari asi guys nyaya yekutanzwa ibasa rogwadza akatisanei nayo guys istay in guys kunokuvanhu vari kupuwa ma 3.5 4000 4.5 stay in agoriuse ndemurazi washeni revana panenge pane vana 10 vanenge varipo agoriwacha ziwasheni revana 10 vanenge varipo agowacha double story rinenge rine 10 bedrooms mai mwana anti mazviona agoningirira agomuka makusena achibika gongira achigesa vana na 5 o'clock anenge achigesa munyika chotona kugesa dachikoro imi zvokuno zvinotogwadza pane zvinhu zvokuuk zvekuno zvinotogwadza pane zvokuuk ini ngatoda kuenda kuuk ndingatoda kuenda kuuk yangu hanzi is the best job but not I'm not comparing the continents though. Do compare pamabasa maduties ndo andru compare hazvina basa turi ku UK vanhu vari kuno ku Africa maduties ndo andru compare andi maduties mamwe chete kutsvaira ndikoko handiti kuwacha ndikoko kuaina ndikoko difference ipo ndekuti chete imi munenge mune munhu amunenge muchizida focus naye zvamufanira vane ku Africa kuno vanenge vane munhu anenge achitafa vana vepo anenge achitofokasana navo hani maona hey aiona guys indiri kunzwa anzi zvakasiyana nekunu imi alright mirai timbonzwa nyaya iyi first kamuchiti zvakasiyana muri kuti kudiko muri kuti zvakasiyana papi imbofonayo guys timbo 3 zvakasiyana papi exactly maybe 3000 stay in mwedzi wese ufunge rekatinzwe maybe pane pasiri kunyatsonzwisisa rekaitinzwe vari ku UK makera fona itinzwe zvamuri kuti zvakasiyana ndeapi uchifona itinzwe because tinenge tichisakarasika maybe hanzi loneliness but loneliness ndiri mumari angu sara ndongotsvaga mafacebook live ndichingotenderera nawo ndongotsvaga mafacebook live ndichikotenderera nawo loneliness ndiri mukati mekeshi shamwari takambopinda mumakomba emakorokoza utora zveloneliness ndakambopinda mumakomba emakorokoza wakunzwa tichigara kumakorokoza uko muzvinyede kumakorokoza loneliness yaunotaura iyi ingave loneliness yakanyanya kuzvekudii mumakomba mekuti mai mwana muchakasara mekuti purisa raitikanzi black boot rakuuya taimanya mai mwana zvezvekumanya zviya kuri kutsvaga dhora
handi mazviona kwanzi namainyasha munhu tara zvaunosvikira full stop izvo manyasha manyora kuti kudi nemanyasha manyora kuti kudi kwemi ikenipopinda mukomenti nemanyasha ndekembeke tatanga guys onawo komenti yamainyasha iyo onawo komenti yamainyasha yavanyora ndekembeke yatanga onawo komenti yanapinapo yakagwana mainyasha iyo onawo komenti iyo yagwana mainyasha onawo komenti yakagwana mainyasha yandapinapo iyo guys fona itizwe kuti munguti zvakasiyana papi manyasha mune murume renyu kana kuti magaisa hamuna kurohwa naye manyasha manyasha makaguma kugara kuona murume wenyu rini kana kuti boyfriend yenyu rini manyasha chaitimozwa manyasha mazoti mativhurira mhekemheke baita henyu kola hello ndiri raiti muri seiko kana asina kuzviona kaine manazinatsorongo unless wataura nefamily kana family yavo ichizwisisa unogona kuvati ndikukumbirawo mabreaks angu in blocks saka maybe ukaita Monday, Tuesday, Wednesday kana private because kune private kune ema-agents ema-private munoronga mabreaks mega nevana vambuya saka kana uchiona kuti maybe kupa 6 hours like ukarega tora break Monday neTuesday unoenda break Wednesday unogona kuwa 6 hours kuti unogona kuenda kana kutaura unombonotenderera odi kana ari makampani mamwe makampani vanoudza umwekera because makampani akawanda anoita live-in ane madonki as well saka donkera anouya kuzokureliva for 2 hours but it's lonely taura chokwadi because kana sekuru there's only so much you can discuss na mbuya and there's only so much you can discuss na sekuru kana dzichirimo kana vari vaya vanenge vane Alzheimer's kana dementia unenge utopa mawani because wekutaura naye hapana asi unless phone yako morambidzwa imi muri kuti kwanzi unopiwa 2 hours dzekuzorora mune makamera kuneti makamera but you just have to be careful because ukasiya mbuya vari vega uchiti rega ndimbonomhanya ndopinda paTesco pajuve rega ndiende paTesco then mbuya vosara vachidonha trouble sometimes hama dzacho dzikasuspecta kuti uri kuabusa mbuya vanozati kumakamera twavo tuye chekuti tinenge turi hidden chinogona kunge chichioneka kunge ka-ornament kunge ka-aul kakangodhekoreswa padiri kamera saka vanenge vachiona zvese zviri kuitika o kana iri imba ine CCTV yekuti vana vambuya vanogona kuloga onto vanogona kuloga onto mafoni avo vachiona thank you is the burger inside okay sorry to name saka ndopanonesa because ndakangoita livhini kudhara but taimboendeswa kune dzimwe nzvimbo kunana Oxford uko kunana Abingdon mavillage ekuti the nearest thing to you chiripo shop wise ka inenge iri post office that's all
35 minutes kana uchidriva pamwe 30 minutes tuende kutown. Saka that's the only bit inobhora. And then sometimes ukaita off as well kana ari makampani ayekuti unenge uchizvibhadharira tax. Ukaita 2 weeks off unenge utoratambire pa 2 weeks idzodzo. But to be fair, my disadvantages acho mashoma, but living basa right. Kana timu nachibva kuZimbabwe kusvika kunokuita living ka anenge lucky singatomboita. Because vamwe vakushishinika kuno kakasvika anotombotanga ombowana maybe majobs ekuchengeta vana mumba achipiwa 500 a month. Maliving ari kubhadhara kana uri driver ukawana munhu ari chirema uya ukuthi anenge ane mota yake saka unenge uchimuendesa kana kucollege kana mafriend wherever kwaada kuenda unogona kutambira kana ma 1.2 a week. Yeah. Haiwa nasi ndazogurika nasi. I hope Africa makateererawo. Africa I hope makateerera. Musataure kwamusina kuswera tozvinyadzisa kufamba nitaurwa tisingazivi kana information yozobuda kudai taakusvava. Maiwaka munochwashwa. Aiwa living basa rakanaka ndiri kunyepa kana uchigona kuseva futi because unopiwa isepiwe chiko 35 pounds a week chikafu. Yekungopuwa a week unopiwa 35 pounds. Yako unopiwa nemafamily ekwaunenge waenda vanokupa 35 pounds a week for food. And then let's say mbuya like time sheet rako rinenge rina 8 to 8. Calls mbuya vakakudaidza na 9:30 dzemanheru unotaitiwa 4 pounds extra per call. Mbuya vakangokuti mail uyaenda ukapita weight sismail ndadropa chakati sismail ndakangona chakati kungokudaidza chete 4 pounds. Saka unonyora pasi kuti mbuya vandidedza kangani per night. Aiwa kola waita basa wasimbisa timu SA yakutoda kuuyawo ichatsvaka mavisa nedemo kuti vauyewo nokuti unoziva kuti nemakaya ndiri kuti zviri nani kokoko kumachemberedzani kunoku unoziva kuti rega nditore munhu anoshanda mumba kunoku ilive iniwo futika unyatsonzwa kuti zvakasiyana unzwe treatment yavanopiwa even nemunhu wanenge ashandira unyatsona kuti zvakatosiyana apa anenge achipiwa 3000 kana 3.5 yekuti Christmas uno achienda kumusha ingori mari yebhasi chete yekuenda kumusha nekudzoka hapana kana yemafuta yekutenga 2 liters yemafuta panenge pasina but treatment even chikafu chacho anenge achipiwa kana ti kune vamwe vanopiwa 3 slices dzechingwa kana 2 slices oswera akadaro ndikutokutaura chokwadi then kozoita kozita vamwe kuti vanenge vachibata zvakanaka vachipiwa chikafu asi vachibata chikafu chigarawo zvakanaka uchidi asi mari yacho inenge hakuna vashoma vari muno maisi angati ndoshanda basa remumba ndigopiwa kana kuti 8000 rands hakuna ndikutokudza hakuna kana vazouyawo kunoku vanhu ava ngavaregedze kuzoti kana vakapiwa mbuya sezvandataura kuti mbuya kana alzheimer's vanogona kunetsa. Saka musazorova ana mbuya vedu because it's a big issue. Ukangorova mbuya chete kana kuva abuser because pane vamwe vanoruma pane vamwe vanorova pane vamwe wekuti unokochimuti kana anonzi Jane oti Jane take a tablet darling vanokuzvati fuck off oti Jane come and sit down unokuzvati get away hazvisi kuti ane personal something newe but fungwa it is dementia. Saka you have to be very patient and unofanira kuziva matactics ekuti kana uchida agare pasi unomita sei umwe ukangoisa ndiro pategwa anotongomhanya but ukamuti uyaudya hani. Saka pane vanhu vokuti vandorova ana mbuya ndakamboenda kune imwe living yanga iri emergency ndandiri off zvandaledzwa kuti ndiende kune imwe living ambuya ndakaona vari shaken varowa and kera akataura kuti I was tired vakarara vachindimuta and vava vachinetsa makuseni during breakfast saka I lost it zvandavaisa mbama pashoulder. Alright. You have to be very careful. Alright. Ndukunzwa. Thank you very much kola rega nitorewe essay. Mera nitorewe essay. Thank you very much for the information. Information dzakakosha idzi guys. Information dzakakosha handi mazviona nokuti vanhu tinotaura dzimwe tisingazivi munoziva kutaura chinhu unozvita benzi ukataura chinhu chaunenge usingazivi mangwana kozobuda faira chairo chaunenge usina kukwana hanimaona plus zvino inspire vechidiki vachine simba rekuda kubuda kunze hanimaona kuti vainde kunze asi vanzwa chinhu zvinodiwa kuUK ka patience
kana uri munhu wehoho uko kuuk hawindi haunogari unosungwa hani maona kunoda vanhu vane patience kuti chero karohwa mbama nechembere unongoti amen handi mazviona chero kafirwa kumeso kunge vhidhiyo iya unongopukuta wosekerera hani maona uchiziva zvawakavinga uchiziva kuti wakatamira chi wakafambira basa wakatamira bhegi rauri kupiwa hani maona saka kunoda vanhu vane patience uko kana vemuno muese ava majaira kutora matithibrush evarungu kana chibatwa rafa chikweshisa matoere tozodzosera kuti mulungu akoche zvokwadi kukune makamera kwaye akaiswa muzvimaornaments unoonekwa unosungisiwa kuenda kujere saka kana uri kuani manzwa information iyi kunoindika kuuk kana kuwana vhisa rova pasi ukawana vhisa rova pasi asi kaunhu kaika kanoitika mudzimba mukamunoita kaikai mobva matokasiya kunoku musati makwira ndege nokuti zvokwadi uko unonofira mujere hani manzwa information iyi kuti makamera ainge akaiswa kana zvakangoteiwa iwe unenge uchingoti hamene kadhora ako hani maona iwe wakatopinda bhisi handi maona saka mazvinzoka right hanzi sei number tifone alright andiselina ndipindirewo number andiselina uyo anyora kuti hanzi vedu weuk inorwadza hayo handichika unoti kutukwa nechembere ugoti loneliness ugoti terrible weather ugoti chikafu chinoshata mazai anozara mvura achiita kunge raba I don't think kune mari inotokwana nemagariro acho chokwadi right hanzi nemunin'ina wangu kuuk akugariki weather shamwari kana iri nyaya yeweather shamwari ndotoonogwa hangu ndiriko ndotoonogwa ndichipuwa hangu 20,000 yangu pewiki zveweather zvinongotengawo majuzi wopfeka handiwana kana iri loneliness mai mwana unongoti kana wapedza basa paya womanya namalife iko zvinoenda I understand guys mundiregererawo I now understand why muchitevedza malife I now understand why vanhu vekudiaspora muchitevedza malife muchitobvunzana kuti ndikupi kwatanga life I now understand chokwadi ndaimbojaja mundiregerere ndasingatoziviwo loneliness yatora mukombe pano saka unongoti kutora kwangwana mutime wobata foni yako saka imimi shamwari dzenyu mafoni hani maona shamwari dzenyu mafoni munongoti mukawanawo kune live wo motegana moenda kumalive muchinodi nguva inofamba paunopedza malive unenge waneta hani maona wochinoti kubu worara handi maona zvokuti hanzi chembere dzinotuka kana kudii bvunzai vanoshanda kundiregai vafone vakudzei vanotorohwa chaiko ende muno mavagoni kunoripota vemuno musa kutodigwa mbama nabhosi chaichaiye mwana anotokudza kuti futseka unotauri chokuita iwewe mwana wari kuchengeta anotokudza kuti handitodi hautoana zvaunondiudza iwewe kutokutukira mai vako haunayo unotamba apa runenge uchifira 3,000 kana 2.5 yarehwa neumwe mucomment section hani maona saka ini ndinosa kuti diaspora kuri nani handika zvokuti hanzi nyere kuuk iko kune nyere handika aiwa zvina basa zvezvo munongotenga madhildo handiti munongotenga madhildo enyu otherwise dhildo ritori nani kuti harisina jealous plus harina zvigwere hani maona mongotenga dhildo renyu mogara nedhildo renyu vana gilibert mozoona kana mabuda chi kumaofuku ani mazviona kana iri nyaya yezemu rataugwa nomumwe mucomment section kuti unofane zemu hapana kana zemu muzva zvokuti zemu guys mirai ndikudzei imind yako mindset yako ndo inenge yakudza kuti ndagara nguva yakareba ndisina kumborara nemunhu right ameno afona apa regai timbonzwa tanoti kudii hallo madhumbe mushe yakanja naswera sei taswera hedu inini ndinoshanda remumba muno South Africa ndinoita zvevana ndinoklina mumba ndinoshanda Monday to Saturday pana 7 kusvika na 4 nditambira 10,300 ndichita 3,500 2,300 2,000 10,000 oh 10,000 you ndo ever since ndataka kunzwa iwe unokora mari yakadaro ndorevesa naye ave kudai imari yeMonday kusvika Saturday aiwa ndiwa ndatanga kutonzwa vazhinji ma 2.5 urushandira murungwe wanichi 3 years ndiri pano alright machallenges anosangana nawo ipapa ndeapiwo iwewe ndingati ndine machallenges panapa hangu ndigere zvakanaka sisimele handidi kunyeba nditoda kutenda Mwari chikafu unopuwa chikafu ndotenga ndega asi imba ndinogara mahara ipapo pabasa alright hautukwi navana hautukwi nevana vana vanonetsa vana vacho vanonetsa zvisingaite ndatojaira ndinongoti ndikazvifunga kuti inini ndakauya kuzoitei muno ndotosekerera ndiri kuziva kuti mwedzi wakupera mari iri kupinda vana vacho vanonetsa ane mukuru wacho ane pfungwa dzake dzakaita kunge dzakuda kurasika ane 6 years saka dzimwe nguva anotorova asi ndajaira sisimere kutorova mwana kutokurova chaiko saka kana mwana akurova
waudza vabereki voti kudi vana vabereki vacho marerere vanoita vana vavo ndizvo zvekuti mwana akachema hanzi don't cry ameno marerere avanoita vana vavo iwo ndezvekungoti vanomutsiura but matsiuriro acho ndekutoti kungotiwo ungoona kunge atsiurwa but hapana havaite zviya zvetime out zviya okay kuvana saka ndizvo tinongoshinga tiri muno todii alright no problem at least anzwa regatimbonzwa vanakuta vari muSouth Africa vanotambira mari dziri less than 5,000 timbonzwa. Okay, thank you very much. Hey, zvakaoma. Hey, right. Aripo here anotambira less than 5,000 apa muSA. Anotambira less than 5,000 ane challenge paanoshanda mumboya mudzi vari kudiaspora kuti vagare panzvimbo nokuti kuno kumutori wese ngavagare panzvimbo ikoko kudiaspora musambodai kutombokomblina zvokudaro. Mirai muri kunzwa here guys, aripo here anotambira mari iri less 5,000 achitotukwa futi nevari kana kunyimwa chikafu. madhayarizika sika mese mugere boy zviri kufaya mabasa. Inga South Africa yanaka zvinotonyara. Inga South Africa yanaka guys, vana vakora mari zvino vana vachatukwi muSouth Africa muno manaka guys, ani mukona kuti hapana kana ari kufona saka zvinhu zvanaka. Saka vari kuUK shingirira iyo vekuSA vagarika zvanaka zvinhu kunoko. Aiwa Madhumbe unotukwa here iwe? Fona Madhumbe namba iyo ndakapina apa. Namba yekufona ndakapina namba iyo fonai. Ndakapina namba iyo fonai. Guys izwo. Hello Kola. Hello boss Ismail. Hey, waswera sei? Ndaswera. Uri kushanda uri Madhumbe? Alright. Unopuwa chi 5 kana kuti more than 5 kana less than 5? Adona. Uri kufunda mumwe aripo. Hello, uripo zvina choti wadona. Uripo more than 5 here kana less than 5? Less than 5 so ndopuwa 4,000. Unopuwa 4,000. Magariro ari sei? Magariro akanaka. Avanetsi havaiti vana vacho vakura futi. Iwe ugere zvakanaka iwe. Saka kubva wapo wapinda muSA ndopo wakangoshanda chete baba? Ndakamboshanda hangu kumwe ichita mastay out but panapa ndopanda kustay. Vana vakura 15 years ne 20 years. Ugere zvakanaka Madhumbe, gara ipapo usabve. Kana uchitobata zvakanaka gara zvakanaka. Gara ipapo. Wazviwa? Gara ipapo usabe wazviwa? Usabe. Alright Madhumbe, regatimbonzwa ava mwari kufona. Alright. Kola hello. Hello Skumene. Yes, uri sei? Ndiri right. Iwe uri Madhumbe? But ndinoshanda paguest house. Usika uri Madhumbe here uri paguest house? Isitayimikasimeli yakangofanana nekuita Madhumbe. Hazvinambofanana. Unenge uchitukwa nani uri paguest house paunoita wifi, free wifi, ugotsendera uchidya chikafu chevanhu chevanhu vakabhukapo uchita yaunoda. Unowadza mubhedha here iwe paguest lodge? Ndinoita zvese, ndinobika, ndinoita laundry, ndinocleana pa10 rooms dzinge dziripo ndichipiwa less than 3,000. Vanokubatira 10 rooms uri 1? Chatingori 2. Home muri 2? Toita zvese kubva kureception kuenda kucleana maroom, kubika zvese. Chikafu munopiwa nani? Tinotenga. Ko chamunobika mukadla munoonekwa nani? Pane makamera. Paka takatoshota stock yake yanenge atenga tinotoya titotukonze. Mazai yangu ndakatenga mazai 30 yakapamba sei. Asi munhu mutema? Murungu ndewekuSpain. Anoomera chikafu? Zvakaoma Simeli, vari kwana rupira mari
shoma seso so achitopa accommodation for free as accommodation yachona iyatombo ayisi accommodation yetoti tingati accommodation zvino tangopiwa room yaitomboshandiswa I think sesitorum kudhara ndomatora samukacomplaina noti kudii takamboda kucomplaina vanozochiva vanoona zvelebha vaya manza vaimbotenderera vachida kuona mumaguest house takandokurumidza tanzi vakafona musatombodairi naiye ko iwe wadi kumbozo ii ndagwadziwasi kuitwa madhongi uku 10 rooms munocleana everyday kai marooms aya tinocleana everyday anogona kushandiswa room 1 inogona kushanda kana ka 3 pabrothel ka pabrothel room 1 ka 3 pabrothel It's like Anita, the other side rinenge rine BNB mamwe masaidzi anomashandisa for short time accommodation. Short time dzevanhu vemustreet apa pabrothel saka imi munotomboitisa mashort time ndingida tiuze chokwadi aiwatuze tinasindechobheke chaa tiuze shuwa tiuze chokwadi zviri kufamba sei paguest apa isusu hatitomboite izvozvo kozi takaita izvozvo nemagesti ka zvinouraya basa zvavafanira kuti magesti hatitombowani nguva yekuita izvozvo tetiri business meli zvoti kana nguva yacho yekuti unochiuda kunosangana negesti ka hatitomboiwani ende hazvitombodimo matiri nekuchinja zvinhu panenge vachita vasikana ka zvinotomisa mwoyo haumbozvifarire pakaipa saka iwe zvaunoti toda kuti uite ka toda kuti muninga utipe phone number toda kutsiretena muspain uzvo andiona toda kutsiretena muspain zvakasimba kuita kuti vanhu vari kubva kulabor law andiona anofanira kuti toda kumubvunza how much are you paying your ngikiri we are coming there tomorrow how much are you paying the people that are working for you anonyetsogona chirungu here toda kutora chinhu chakavhunda saka azondibate anogona chirungu zvokudaro anogona chirungu zvokunyanyisa munotoinzwa asendi akabetonge makula alright toda kumbomufamba basa rakawanisa iri pakupuwa 3000 kana 3.5 isu tongofanira tichikuita kunge vanhu velebha handiona toda kuwa kuti vashandi vako magariro avo akamira sei unovabhadhira mari uri kuvabhadhira mari dziva mutemo here kana kuti uri kuvabatira saka umbotipa phone number kungotiko zvino dzaaleita nozi kufona maafter hours anobva nyatsokuona kuti hapana anda kufonegwa kuri before 5 antiwazviona ma-working hours tobva tanyatsa kumbomubata undisendere please timboona tataura naye imi aiwa isusu tikafona mira guys isusu ini ndikafona handiti ndichifona semunhu wokulabor anovadzinga basa pakuti anovaconnecta papia neni ndavhuda zvifonera ndiri munhu wokulabor ndatomboinvestigate ati vanhu vokulabor chika pakambani anoita sei handi ndoita saizvozvo saka ungavaconnecta pakuti chi neni uchoda kufonekwa during the week working hours ndopotomubata ipapo watinhasi chichaitika tokuti zvoni mwedzi waDecember unoyu vanhu vanenge vachida kutumirawo mari kumusha nekukasika imagine kuti mari yaiswa nhasi musi wa24 aina kana bonus kumubvunza kuti ko hapana bonus zvikanzi chitotendai mwari kuti timune salary ari rafu apo January to December hapana kana munhu anongotora leave kana kuti ambotorawo madays etambozorora even mapublic holidays tinongoshanda as normal days hatombozviverenge kana kuti hanzi mapublic holidays shandai zvenyu nokubhadharai hatombozvitarisa zvese izvozvo tinoshanda January to December hapana kana munhu akambotora leave asi kumubvunza nhasi bonus abva atoti zvenyu thank God you got salary saka iyo ndiyo muri kunziminisa kumusha mutumire vana kumusha iyoyo iyo iri kuuya musi wa24 vanhu vanotanga
ko chichita naidi hapana nozowa kune basa here asikana December January akuuya guys ngatitsvagira nei mabasa nditi ndisi zvataita kunza maposti eningikiri ematicha panapa nevemakeara nditi January akusvika kana uchizivawo pane umwe angachita stay in asina kudzoka handitika please tibateiwo tiadvertise post ichi handiti ava vanhu vakaita sevava vanopindawo ipapo zvikatovenani kuti agare mustay in manowana nguva yekuzorora manenge achiclean hake 3 bedrooms ka achipiwa zvitori nani guys 10 rooms guys unogona kumuka panogona kuya maguest anenge achida breakfast yavo kuma5 tomukira makusenseniwayo toseva mabreakfast tichipedza totangana nemarooms hamuna kana chitime yekunzi zororai munhu munogona kutongomutswa pakati peusiku guest yasvika hamuna kana time yekutanga basa kana time yekupedza basa chake chete kungosenda mabookings muchimuka muchingoita basa une permit anayo saka why ari kukudaro iyi atori neutsinye utori maari muri mazimba muri tumese anoshandirwa nemazimba chete ndofunga ndo advantage yaanoda kutora iyoyo ndo vanhu vakaipa iye foreigner but yakutobata kunge mazimba okunge vamwe vanhu vamene vari kubva pamupasi pemugodhi uri kupi kwacho kuSouth Africa kunoko kuDurban Durban obvious ari kuDurban maindia awati muspain muspanish but still kuDurban guys saka iwe ukawana basa lese wana kana unaona Joburg kana unaona Pretoria kana kuti kupi uri willing ku relocate azvina kana basa handiti good right saka guys kana munhu anze ari kuDurban kana uri kuzivawo pane mumwe munhu aenda kuZimbabwe anogona kusadzoka handika kana kuti pane pari kudiwa munhu izvozvi please ndibateiwo handika ndibateiwo fast vana ava vainde pabasa ona izvo usatsizvi vari kuUK muchiri kucomplain here are you still complaining veUK are you still complaining now that you have heard your story zviri kutoitika presently are you still complaining kana mukatowana ari maviri nemumwe wangu anoshanda nainternet handiti aiwa ndikangomanzwa ndototanga kutokudza undibate kuwa nhamba yangu yeWhatsApp kwete ishi yeWhatsApp chaiche kuti ndigare ndakasevha nhamba dzako kuti basa kuitira kuti munhu anenge angonditi kwaita basa ukati ugona pane muna December zvakaitika pane mukadzi akatouya akati sine linitsvakirewo munhu anosara pabasa pangu ndandichipiwa 6,000 saka ndikuenda kuholiday ndisodzoka muna February naiwa munorelocate alright iri bom nina thank you very much sorry akuwena hapakaipa nazvakaoma guys ende uyanda kusiyiwa pasina kana notice yada kutambwa rafu mai mwana pasina kana notice wongosiya pasina kana notice wongotosiya mai mwana muri kuzvinzwa kavari kuUK manzwa veUK mazvinzwa dati munzwe muri kunyanya kuchema madhumbe moro ndiri right asi iwe madhumbe uri kuchema uri kukomblera iwe unogara uri pamalive uri pabasa ungati murungu wako anokubata rafu iwe muri kutaura zvemalive here kana kuti mataura kuti vanopiwa mari vane masituation pamabasa indira ndoda kuwa situation yako ini chikuona chichidwa uchitengwa tiketi rendega uchinda kuout ndoda kuwa situation yako ndeipi Disimeli muri kuti vari munhu muSouth Africa Disimeli do you know what I want to talk about do you know what I want to talk about hakuna here vari kutaura kuti ni murungu wangu ari right apa wari right hapana here vari kutaura varipo saka inda why are you questioning me before I talk my sister I have to question you because indafunga kuti kuda kuya kutaura kuti uyu hauna kugara zvakanaka nokuti ndokona uchikuna ndege nevarungu vako uchiinda kunze kwenyika kunana Durban kunofara kupura ndege hakuna zvakunoshanda sisi we come here for money handiti nange ndikasiyiwa mumba ndikasakwizwa ndege ndichipiwa mari ere nani handicomplain chitaura machallenges ako tichimahwa uri kuti une machallenges let's hear the challenges since I want to talk nepanda ndichishanda before kune panga kune vana ava umwe anga ine 6 years umwe anga ine 7 mukuru mudiki ane 4 saka zvavaiita manje vana ava vaitoni challenge if ndiwo mabosi ndokwandiri kuda kutaura nezvako ikoko kwandaishanda I have some people vandakatoudza nesituation yandaisangana nayo kwandaishanda ndaiharaswa nevana ukaudza vabereki vacho vaiti kudii ndikaudza vabereki vacho vaiti kwanzi izvo haugoni vana
anditi augone vana tikati why munoti inini handigone vana venyu ava vakazomira sei vana rudzii inini I've been working for a long time. Saka waiudza murungu izvozvo ava vakamira sei waiudza murungu izvozvo Madhumbe? Ndakavaudza kuti ko venyu vakambomira sei vandisingagoni vana venzou here kana kuti vana vemhuka here handiti vana vemunhu here handiti chinonetsa ndechekuti vana vega vega vamwe havana mutemo, some they don't have manners, some they don't respect especially kana vachiziva kuti uyu ni maid vanenge vachiona from their parents. Saka kunoko hakuna and haubvumidzwi kurova mwana womurungu. That one is not allowed. Asi ivo ndo vaitondorova izvo ndaitorohwa inini vanga vaishandisa zvimarabha snake, vanga vaine zvimarabha snake zvavo zviya, ndaitozoona chazi hui kumusana wokupisa ndarohwa nerabha snake. rega nhama hazvisegezi kurohwa nerabha snake kumusana ndisingakwanisi kudzosera inini amwe professional neni ndakadzidziswa nezvevana. Ndinoziva kuti mwana womunhu aiswe mbama kana mwana wake chaiwo mwana wako hazvibvumidzwi kurohwa mwana ari under age, but ivo vaitozviziva kuti uyu haatirovi. Ndaitozwa nyoka yakurova kumusana kuwi rabha snake yaiya ndairohwa dzimwe wakakotama uri kutora washing from machine rabha snake wi kana kiki kuzwa wakikwa zvese izvozvo ndaingoramba ndichiharaswa zvokuti pandakazobviswa ndikauya pano I feel so comfortable. Ko ivo vana izvozvi akazoinda here iyo yawaishandira uya contract yavo yakaterminatwa yavanga vaine tenda ine mari yakawanda saka yakaterminatwa. Saka yaterminatwa vakaona sekunge ivo maforena havadi kuti vashande muno muSouth Africa. That's why vakaita shungu dzekutengesa zvese kuti vaende. Alright, singavaindawo nezvana zvavo zvorova vanhu nemarabha snake ngavadzokerawo kunyika kwavo. Ndipo kwana ndine challenge ndakatombodza vamwe vana Madhumbe ndichiti rwakuuya ikoko kuUK rwauya rwutambe gede ikweyo nokuti vanga vachitamba inini gede kunoku ndakatambwa zvisingaiti. That's what I come here to talk about. Nevana ivava. Saka pauriko zvino parisei Madhu? Hapana mwana achiri mucheche. Saka amero kana akazokura kuti achazondirovawo here, but mwana kazhinji mwana wokukura naye unomudzisa mutemo yako, unomudzisa mutemo ndiwo unotomudzisa. Saka akatorika shamwari kanondichemera kangandiona for now, but ameno kazokurawo kanoona kuti uyu mushandi pari zvino dzimwe nguva akaone musiyano maskini yedu. Asi kana mwana wakuona kuti this one is black, vana vaya vari rude unoona nhamo. Unoku kuAfrica tiri kuona nhamo ende tinopiwa mari shoma ende hatitengerwi chikafu. Asi pauri Madhu ndokumboona uchitenda kuti ndatengerwa beef stew, ndatengerwa mutton stew. I'm not talking about here. Ndiri kutaura nepandakabva because ndatozwa muchibvunza vamwe kuti hauna kumboshanda pamwe here panga pari sei. Saka inini ndaona zvakakodzera kuti ndichifone nditaure zvepandakabva. Saka iye nai Madhu ipo pauri apa izvozvi sezvo pari raisisire kugerako zviripo pakanaka chose. Malive anongochita havana problem nazvo. Inini ndiri kurongwa now I'm talking to you. Hazvirambidzwi kutaura pafoni. Hazvirambidzwi kutaura nemunhu pafoni. Now I'm talking to you. Kana ndichiita malive ndinochitira pafoni futi. Handimbozoitidhira ndichiredza kuti vanzwe vamuke vakawata. Ndinotaurawo zvine zvakanaka. Alright, saka vanenge vasingazivi kuti uripo. Okay, alright, no understand. Saka inini handisi kumbozorega kuita malive because ndiri kuita something. Izvozvi ndakutoona vanhu vamwe vanotipa mari yekuti tenga chikafu. Ndakutotenga chikafu izvozvi ndandisati ndatambira but ndiri kutodya chikafu chechirungu. Saka I will not chaunopiwa nemafanzi ako handiti? Nemafanzi angu ndakatopiwa chikafu changu mari yakutenga chikafu nemafanzi angu ivo vasiti vandipa mari. Saka ndingazvirega here zvinondipa chokudya ini kudya kwacho ndizvozvo. Apa une free wifi? Ndine free wifi kana ndaona shandisa wifi sekushandisa wifi. Haiwa kana itovepo famba nebhora Madhu. Ndinotenga kana ndaona zvisingashandi ndotenga airtime yangu pamukuru ndoshandisa airtime yangu as long ndapinda palive. Exactly. Iro page rako wakazomonetize here iwe? Handisati ndamonetize, but I want to tell you
you something sisimeli mukaona munhu achikwira ndege kana kuti mukaona achinzi anenge achida kunoshandiswa kukwira ndege kuya wakuda kunoshandiswa ikoko handiti saka vanoona zvakakodzera kuti tikatora uyu watisingazobhadhari zvakawanda mberi ngatimutore tomukwidza ndege tinomushandisa saka handingoshamisi zviya madu pane umwe atori wedu mudhayariswe pana patitipa ndipa account number yako unozotsvaga comment yacho mucomment section unomupa ave Christmas yako yatouya early kaiwe Christmas yako yatouya early zveiwe ndokutora mangwangu and I will not sit down and keep quiet and cry. I will not do that. Ndizvozvo. As long as I'm using my mouth to talk with people, there's nothing wrong with that. Yeah, true. Ndizvozvo. Saka inini handisi kumbosiya zvendinoona hama nditori nehama dzangu shamwari dzangu dzandakaonana nadzo pa Facebook true. Saka handisi kumbosiya asi my challenges anenge arimo like kuya kwandanga ndiri handiti maiona kuti ndaibuda ndiri mupalace ndaigara mupalace kuya but ndaisaonekwa semunhu ndaisaonekwa semunhu paya vanozviziva ndaivaudza kuti zvandiri kuitwa pano ndairamba ndakatongwa nevana ivavo vaindijambira kana kundisvipa vaindisvipa kumeso asi waimbofa kuti pakuzvigezesa paya vanofa wambochishunyavo zvisingaonekwi sisimei mwana wakabata laptop uchiita tsvina wakabata laptop uchibaya palaptop unokuti madhumbo uyo nditsvaire sure kwangu uyo maoko ako haagoni kutsvaira here anotaura kuti inini ndosema kukutsvaira dzimwe nguva andozobata tsvina yangu saka iwe utsvaira that is your job saka waitotsvaira ndaitotsvaira ini ndapedza ndotoflasha iye utosimuka uenda chakwe chaanoita uye uzogara pachemba 7 years uchibaya laptop wapedza unokudaidza ukasakuuya unokudza kuti I want to tell my mom to fire you no vanga vakajaidzwa vanavo saka ndakasangana nezvakawanda ende vana vemhando dzandakaona apo handisati ndakambovaona vava vakajaidzwa imbwa chaidzo dzaiuya kuzochema padhoo kuti buda uya kuzotamba nesu inyari weekend ndaizouya titambe nevana kana nembwa dzaiuya dzichichema imbwa yauya chiburukuta padhoo apa kusvikira ndavhura dhoo tobuda totamba vaingoda kutamba havazviziva kuti madhumba ane nguva yekuzorora those ones they don't know imbwa futi yada kutamba newe kana imbwa yaiuya kuzotamba izomara dhoo kudai kumara dhoo yobva yarira padhoo ipapo kusvikira wavhura dhoo yobva yaita wigiri musi wayo ipinda mumba mako neweekend no I understand at least nyaya yacho ndeyekuti mhuri yese yanga isingazivi kuti madhumbo unozorora madhumbo une ropa madhumbo une nguva yekumbozororawo ndaishanda sedhombi ndaitsvaira mugaraji ndaisuka mabhurai ndaisuka mavheranda everything zvanga zviri mumaoko angu zvese asi vakomana vekushanda vanga varipo vekunze inangu papo ndo patozosiyana inangu handingazogoni kushanda kundisvipira kumeso ndochisvipira ndigochibika ndigosungwa handizozvigoni hangu izvozvo handingazozvikwanisi kundisvipira kumeso regai ndazoandastanda wai muchinzi kubaba vachiti tinotora vatizibhurashu topedza shungu tokoshesa toirei todzosera kuti vakweshe nadzo ndakuandastanda tine mhaka yei manje kuchipirwa kumeso kurwa nerabha handochikwapura nerabha yacho iyoyo kusvika chati baba nemuridzo aiwa kurivenja kurokwa here anozorivenja kurokwa ndainzi everything nevana vatitsamwisa siya go to your room go now and go to your room ndaidzingwa kuzoenda kurumu kwako zvavaiona ndichiitwa nevabereki vacho ndo zvandaitwawo nevana ina hangu papa mwari vazondibatsira handingazozvitola reti handosungwa handoenda kupolisi chaiko handosungwa nokuti mwoyo wangu auzosvika ipapo auzosvikawo ipapo zvorwadza that's what I come here for life venyu pandiri panapa handina zvokutaura ndiri kushandira vana vadiki handina hangu zvokutaura havatauri vanhu vakanyarara vanhu vaya vasingambofu asi chikafu uri kunzi uzvitengere futi chikafu ndinozvitengera pano kana chisina kukwana ndozvitengera ndikati mazuva ekutanga ndasvika pano ndo mazuva andakagamuchirwa ndikatengerwa chikafu nenyama chichi mazuva ano hakusina ndakutengerwa mavegetable ndo handakutengerwa kunyanya. What if you told them that I don't eat vegetables already? Ameno vanokufanira kuti ndidye mavegetables andotengerwa makabeji right now fridge yangu yakazara nemakabeji mangani
Mangani makabeji. Unotenga makabeji mangani? Ndatengerwa nhasi. Manga mune 3. Izvi anenge afu. Makabeji yao maomberewe. Makabeji anotengwa mahafu. But hapana kana 1 randaka ndofunga 1 ndo randakambodya musuya wandainyepa kuti bega cheese bega ndofunga ndo musuya ndakangogudura 1 cabbage mamwese akangoina namwirwa anoitwa kushopu saka ndizvo zvavari but I don't care kutenge chikafu changu kana vanhu vasingandishushi vari pano havandishushi. Saka unomirira kuti kana vazokutambira unotenga kunyama yako uisa mfiriji zvizvo unoda uisa mfiriji. Zvino kana watenga right badu vana vasazvo vakaregerwa kudai so kana watenga chikafu chako chinonaka semunhu anenge atambira unenge udambospoila anditi wenda unotengawo chikafu chako chinonaka uya nacho vana vako kuona uchipinda havazouya here kumba kuda kudla izvo zvawatenga izvozvo kuti vachingorova vaitouya chaizondishamisa ndechekuti vana vaiuya vachizotamba kurumu kwangu vachida fudhu yangu asi kwamai vavo havasaindida inini ndaenda kwamai vavo vaipretenda as if they don't know me but inini during the weekend vaiuya vakasachedzwa vaiswera murumu mangu mai vacho ndo vaizondiparidza kuti usazopa vana vangu chikafu chako chawakatenga kumachaina uchiisa aromati. I don't want my kids kuti vadye aromati. They are guys ndosaka vakatorwa contract iyoyo vaive neutsinye ndosaka yakatorwa contract. Kuti vadye aromati plus food yako yaunotenga imwe inenge isina kugadzirwa chiini saka please kana vauya ikoko usavapa. Saka ndaenda kuvaudza kuti vauya ndoti mama venye havadi kuti mudye ondiudza kuti just leave here alone that's stupid. Next time kana vakutenga cabbage vauudza kuti no thank you. Kana vauda kutenga cabbage vauudza kuti no thank you. Now I'm having running stomach with the cabbage. No thank you. It's fine. I'll eat with water. Wosiya zvakadaro. Panapa vanototenga ndo vakazara mufriji vanotenga havanditauriri kuti vakunotenga ndona zvinhu zva pavanenge vakuda kugambudzidza paya pavanenge vakuda kupa ingoti no thank you pavanenge vakuda kupa cabbage roro ingwapa homework mune zvakanaka nesmile uchisekerera usambotadza kutsama nesmile yakanaka kuti thank you madam but hey no I'm having running stomach now with this cabbage I think this one I'll pass. I'll eat with water and salt. Tunoti vanoti kudii pano ndiana Jesu avanye havatauri zvavo but inini ndikanyasashushwa baba saka nyange ndikapuwa mari shoma I will take 100 rand or 200 ndowedzera chikafu changu ndodya because inini ndofarira kudya chandisinganyanyi kuti kushushwa ndokwandisingadi chiti kunetswa ndokwandisingadi saka vanhu vari kuno kuAfrica vanoshusha vanoshandisa zviri over vanotipa mabasa asiri edu. Right. No Madunda kunzwa. By the way guys, inda munofollowa Fanny Madumbe. Anonzi Fanny Madumbe anditi pa Facebook. Inda munofollowa kune vano so much. Kune vano mafans amadumba panapa please. Muri kunzwa ka ndozvo zvimwe nguva anogona kuva asingazakudzi chokwadi kana kuti maybe achitaura mofunga kuti munhu ari kupema. Handi maona. Aiwa but chiro kava chiziva vanhu vanotora zvinhu neconcept yakasiyana. Handi waona. Unogona kutofamba uchinzi unopema zvakazodai. Ndofunga ipanapa tinotaura chokwadi handi moment tinodzera chokwadi pano because we are like a family mazvinzo zvakuita go through saka mukaona atanga kutsara pepa kana ona koka 50 rand mutumire atenge usavedi we cabbage ari ngoiti ndo chokwadi ini cabbage nokoti yangu musalad chaiko nokoti yangu mukoslo kwandanza ne cabbage ai ndingawadzosera cabbage ravo saka kana waona une nchini deni right muri wedo kumushauri nani ndingatakura chiudya ndingatodya zvangu every day because kumusha todya muri wo every day ndingatofrya zvakanaka chaizvo mumusindobofrya nemafuta asina madivase mumusise madivase ndingatodyaza nemuriwo ukumusha kwete cabbage ari ngoiti ndo chokwadi chiripo saka vanenge vachida kuzopota muchibatsirawo itai muchikandawo vasikana ndokurarama kwavo muese yavarevi nhema vanhu ivava. Nhasi ndinayo nyama nhasi ndatengerwa ndabvunzwa vachienda kumashopu hanzi tiri kumbonomhanya kutenga zvinhu zvokufamba nazvo mangwana vari kuindepi ndikandoda chicken nhasi ndataura kundoda chicken ndikatengerwa chicken vari kuindepi mangwana vari muno zvavo mudhuze muno vari kungogara zvavo kumahotera vari mudhuze muno asi nhai madhu mumba macho mune makamera aiwa hamuna kozvo zvavari kuinda mangwana andinosara oga ukambochapudzawo mukicheni mavo vangazvione nyama iyoyo umboisawo mufiriji hakutorina munoziva vechidiki here sisimeri vechidiki havadyi kunyanya vasati vane vana vanodya ava havadyi vana vavo vasati vadya ivo havadyi hakuna chekutora ikoko hakuna ndatobvako izvozvi ndaichitoita peace job hakuna iti mari yacho haina kuuya inozouyiwa vanozotipa voda mari yacho peace job saka ivo vanodyei vanyanyi kudya vanotobuda
vachinodya havanyanyi kutotenga chikafu havanyanyi zvokuti kana vatonditengera inini like now ndatoda chicken vakanditengera chicken breast aya anenge ari 3 muchitray ari 3 saka vanotoona kunge vatonditengera zvakawanda because it just as for them havanyanyi kutenga zvinhu vachida kudya vanoita out voenda kunodya zvino pavanoenda out vachienda kunodya iwo makusenti kuti uri kushanda mamawo pabreakfast time yebreakfast yayo unonzi ubude unobika breakfast yako mwako panapa ndinotozvibikira ndega inini ndinelakire kushanda mune makicheni akanaka nemabedroom akanaka saka ivo ndine kicheni yangu nesitovu yangu ndotozvibikira uye ava vari panapa handimborina shungu dzandinovapa because vanhu vaya vakanyarara kuti havatauri oraiti madu ukaona zvazombonyanya kuomesa washaisa papa unombota chivoti vakova mainini ndikandirewo chitwendirani nditenge chinyama tokukandirawo unotengawo handiti kana ziziveri aiwa ndakatombokavwa nemafanzi angu zvokuti am more than happy now ndiri kudya english food ndodiva kuti english food yakatoga mafanzi ako ichaperazve mafanzi ako asinawo mari haikona kuzombonyara kuti woya kukona kuti sisimeri ndashayiwawo ndipe kana mune ka30 ndikandirewo nhasi zvakazikabheji riya rauya ndikandisina kuondokukandirawo notenga kanyama woti thank you so much sinotenda nenguva yamandipa alright madu thank you very much ende ndadowatsitsi zvakaoma thank you very much naimi ndiudzeiwo ende zvakaoma UK are you still complaining UK are you there are you still complaining guys muchiri kucomplaina here muri kudzidzwa kaidzi muchiri kucomplaina here apa muchiri kucomplaina here saka guys gaitipinde muchikamu chedu chinyaya yedu yanhasi yemvenge anditika ndofunga indiregai ndingokontiwa sikana vari kuuk garai pamabasa ipapo garai ipapo rohwai henyu muri pabasa muchipiwa 20,000 yenyu ipapo pewiki handimaona rohwai muchipiwa 20,000 yenyu yewiki muripo hazvina basa handiti haumborohuka fane zvichemberi zvaizva zvongokuti pa asi hauzvirovi zvogwadza plus haufi nokurohwa nechemberi handimaona haufi unongoiginwawo handimaona nekunoku africa vari wese sure talking from experience kuno kuAfrica variwe ndakambokudza yangu yegore riya mai mwana changopinda muSA mai mwana yemusikana wayo kundikurira skin jean rake rakanga waikurira skin jean ne G-string one time G-string pachiline chepakati chechiya ndisore vekuikea chiline chepakati chinenge chakazara nabhi mai mwana ongosiya pa kwanzi wacha mai mwana chinzi ndiwache ini nchizi ndiwache mai mwana nemusikana ye G-string skin jean chaingokurira nchibhurugwa chacho ka1 saka muno muri wese mai mwana hello kola. Hello. Maskara sei. Ndasikira masana sei wako? Andriku fono kubva ku UK. Ndaona hande itinzwe. Muri mstay in. Andiribo. Ndimumwe vanhu vanga vachita been for a long time. For a long time. Vanhu vanotanzi livhini inorwadza livhini chino unenge une nungo. Alright. Kumalivhini kunorohwa vanhu kunoita sei but you need passion. Because as a care are trained kuti uhandle munhu nemunhu vanhu nevanhu vari different. Even dementia itself is different. Anditi inini ndakadhila client yangu for over 7 years. Anditi 7 years izvita kuti ndakapedzera ndakuacta kunge munhu anopenga kuti zvinoita. Muri yachona munozoti vaita zvekuti vana kuti kana ndisipo ndaenda ko vanovhisa every other day. But kana ndiripo vanoita kana 3 months. Kuti ndaigara kulivhini about 6 months 8 months. Anditi wirirana neclient yako this is the client yako because akatrainwa. You don't just go to living usina kutrainwa. Kuti kuaccept inonzi kuaccept client yako unongopuwa profile yako. Unless kana uri kuti uri munhu wekuti waburuka ndege nhasi hauna kutrainwa kuita care you don't know anything about your client because you choose upon clients kuti uyu anoenderana neni because ini ndakaita 2 years ndikiramba client iyoyo iyi yandikutaura kuti ndakagara naye 7 years but time yandakazoenda kunogara naye ndakatoona iya ndakaruzurira akafa hake muna August and I miss him so much but takange taklika zvekuti even muri vanga kufira kuti it is safer with my other than kuva neshu. Okay. But he angitakuti kuti ndiri safe here kutibvunza kuti ndiri safe here nemwana wangu. Taita inonzi zvekuti ndanda part of the family.
anditi ndakatowa mari iri kutyisa inoshamisa nemhuri iyi. Pakafa babava. Vakafa muna August, October ndakatowa mari inotyisa. Vakati tiri kukupa mari iyi kwandini iri kutyisa handiti. But vakati bear with us, tine zvokuda kuitira. Urikuzwa? Patience is the client. Have patience. Kuti hanzi vanorova vanoita sei. Ukamuti wandirova handirova ndiri kurova. Ndiri mumaoko. Dzidza. Munhu dzidza. Handisi ndega ndiri kutaura dzandiri kutaura zvidzidza takawanda macarers. Kune macarers anoutsinye. Anopa maclients. Unoona kuti kutorera client inonzi tii iri kupisa mukanwa. Ndozvawakabvira uya upe kumakubarungu tii inopisa mukanwa. Kuma rine vanhu vane enga so mukati memwoyo wavo. Itira zvauri client iyoyo zvaungada kuti amai vako nababa vako vaitirwe. Nyangwe vakafa ini vangu vakafa. Ndakapfuma kuti baba vangu kudai kuti vapenyu so murume uyu. Zvose zvandaikwanisa kuitira baba vangu ndakusvika pamurume uyu. But ndakatendwa kungonziso zvawakatiitira ndizvo izvi. Mari yacho inotyisa. Ndakavaka imba yangu iri kutyisa. Nyaya yelivhini musanyemera nekuti handirivhini inorwadza iradzo ikakurwadza une nungo hapana chinonzwa kuti ndichavoisa munhu kuita sekuti sei hazvirwadze takabva kuumba kuti tiuye kuzoshanda pinzve ndizvo chete zvandira kutaura vanhu macarers esakuita livhini come on guys takabva kumusha kuti tiuye kuzoshanda ida claim chako sekuda kwaunoita mai vako kana baba vako kana vakafa vafunga kuti kuti handiri kuita zvinhu kudai zvaitirwa mai vangu kana baba vangu ndaiita sei. Vamweni vagoni takavakadzimba. Right. Muri kuinzwa advice yoka but advice yavo advice yakanaka chose. Muri kuinzwa zvavakutaura. Hanzi musasiyana neusimbe. Handika shanda dzidza client yako zvainoda ikakurova iudze mune zvakanaka kuti wandirova handiti usandirove handi iye semunhu wenyama anofunga achaona kuti apa ndakanganisa chikuru chikudiwa nzi dzidza client yako poita mwabvunza mubvunzo conversation hanzi makubvumidzwa kupuwa mari here magifts mimi nemaclients zvazvinoita ndezvekuti hatibvumidzwa kupiwa mari directly but client vanokutenda vanogona kutomboudza even agent yako kuti takupa munhu uyu mari yakadaiwo kana kuti tipawo mabank details ako. Alright. Yes. Okay. Kopaipa pamunozoba maringi emachembere mumaoko nemabank card zvinenge musha kwenyu kunenge kune ngozi yehumbovavha because zviripo zvisiye zviripo hautyi here kuti chinhu chandokubata ikamwe pane maachis emuvi hautyi here kuti munhu uyu akamukata pamangwana nemwane ngozi musha kwenyu kune ngozi kune shavi rehumbavha and it will follow your grandchildren achigumire ipapo kuti chambokuita kuti ubve kumba kwakoko watadza kuenda macharity shop zviriko zvinhu izvi ndataedza kuenda charity shop kunotenga charity shop zvakachipa mhane zvinhu izvi panenge paita ringi inenge ine makarats akawanda kaigold ungazivara charity shop here iyoyo haukudubire kudubure zvimba maclient kunokumbira pamishin kuti apa ndaona kunge pasina kurongedzeka zvakanaka ukaparongedza so zvinhu izvi ndichazviumupa ndichaita pakati kune chinonzi even inonzi patinopinda kumabasa itai inventory nemaclients enyu munenge makubirei kuzvitakurira ngozi ndakaita 7 years ne1 client iyoyo and handiri kukunyemerai chakupa receipt ugoratidza zvinoitwa ukasvika pamusha pavanhu teranira ita basa rako nerudo rwese kambani yandaishandira inini havana remuromo neni kuti pese pandinoenda ndinoziya good marks. See a good marks for the company that you're working for. See a good marks for your own self because maybe you're private but koiwewe pauchadaenda mangwana uchada reference. Saka malive ini kunana UK ukoko ane mari kudarika manesika ane mari ndiani malive ine manesi inini hangu kutaura chokwadika mwana wangu inini ndinoita malivini but ndaitambira more than mwana wangu. Chai okay
Okay. All right. And akubata because zvotokutanzi zemo ndine 7 years andine murume akanaona murume arinenge ndikuzireclass yam nonga uchita zemo rinobva kupika uchida kana uri focus zveshuwa zema uri nzwi eya zvezemo zvaizva zvinhu zviri mubrain zviya kuzviregerera kuya zviri mubrain ukangoita bhizi cheko hauna kana chero zvekuti kwai murume zvezva ndezvekuzviregerera kuti mungwa zveshuwa zviya aiwa murume 7 years ndakagara neclass yangu 7 years akadigwa ndakange ndiripo zita rangu unozati mwari varipo kudenga uko it touched him from the heart usafunga kuti mari not all about money takabva kumumba ichichu takarerwa pachivanhu munhu ane rudo chaichaiyeka unopinda mama munhu uti mwari ndakuuya pabasa ndikuisa basa rangu pamberi penyu handiti vanokubvunira so because inini client yangu yainetsa vanhu vakashamisa kuti ndakazoita 7 years even vana vake musi wakapa vakati vakazviona sei ndaiti ndikaenda kofudai ndinofonerwa kuti uri kudzoka rini atanga vanhu vanokutaura kuti ndine kera wangu kuti kudai pano vaza aindisi even musi wakapa aitoziva kuti aritaura neni aibva ndibata so saka chinhu chechekuti akapa muna augusta ndisatadzokera kubasa even after now hanzi nenjadzi yangu iri conversation 7 years no sexy kola mune makwere mangani uyakonayo ndopika na baba wangu na mai vangu na baba wangu na mai vangu 7 years ida izvozvi ndakutanga kuchifunga kuti kunenge akutofira but handiri asi vakoma hakumbopfuripfuri here kunopfuura kabati modii kana kwapfuura kupfuura kunopfuura because chichi vakati tineteme kuti kunotopfuura but unoitani usazvijaidza izvozvo because ukazvijaidza izvozvo iwewo uri defocus ungakuti kudai kuri kuti ndakatanga kufunga kuti iwe kwapfuura ndimboenda kumba payase ndaipedza here kuivaka ndine magraduates angu 2 ndaigona kuzosvika saka 7 years amuri kutaura idzi ndiri kuona musi wamunobatwa cheko vakomaka hauye zvokadi handisi kuona pachibuda zvakanaka apa munobva mafa muchanakigwa zvokufa cheko chokaiti ndomusi wamunofenda iweyo unokufa kahwani zvose 7 mative vhijini kaini 7 vakoma mative vhijini musi wemunhu utofa munokanya kunakigwe vakoma ndiri kuengland kai unoenda murodi unosungwa unosungwa anonga zviudza kuti nyararatirati kana makamboidzwa jokuyo yemukwata kanonyaradza tiratita nyararagami tonyarara zvako ndikubasa ndakatoramba even murume adandiroora ndikati inimi chite zvamunoita inini ndakuita zvemalivhini and ndakavaka imba yangu ndakatenga imba yangu and ndiite zvinhu zvangu and ndinoshaina sandibara handizokorowa hembe 365 days ndinoshandai vanomukana vatina varume kudzimba varikuita malizimishanda yasikana unozozvitenda mangwana muri kuyarini kuafrica komo haudati ndiuye ndopandouya ndinoda kuita greka munhu anenge akanyatsa kukumirirai kunokwa ndonyatsa kubvuka hoteri yacho kuti musvikire imomo kuti munyatsa kusvikira imomo munganyatsa kuwana munhu akakumirira imomo tonyatsa munenge makamiririgwa musi wamunhu munoyarini ndauda kunyengwa redu kumbonyeberwa kuti zviri bho but time yanga ndine client yangu ndakazvipa moyo wangu kuclient yangu I'm good to go because handisinaye I gave my all to him because aida inimitate but ezvezvindapi if there's someone out there anoda kachembero kachitene 48 years ndiripo right majari
hanzi varume muri kwaerewo komazvinzwaka hanzi kana aripo chiclient chavanga vari focused nacho akazoshaika client uchu saka iko zvezvi hanzi I'm free to go handika vari kuda kutomboti vauyo kuafrica vavagodzokera zvakubasa kwavo handiti saka kana aripo ari kuda a 48-year-old woman haisi chemberi pafairfair hasi chemberi 48 havasi chemberi kana aripo ari kuda zvake handi kumbovatekenyedza nekumbovanonyanya nekuvakwesha kwesha handitika vari kuda kukweshwa ngura 7 years ngura yawandisa ma zvingazoperera mukungonza I love you here zvotoda kuti mumbokweshwa ngura here kwangu gwangura ibve saka kana uri mumcomment section varume please makore mamanzwa nditika vari kuda kukwangura ngura yevakoma wangu kana vaya kuno vanouya manje kuno kuafrica handiti please vanoda kukweshwa next week muchida 49 alright right hanzi ndikuda ne49 zvino 49 unezonyatso kukwesha here zvakanaka koma hazvisina ndimbotaka nekabhentene ikanyatso kukwesha kobvisa ngura mositsvaka muboyfriend we49 handi zvinenge zvezvo kuno kuafrica here zvezvokungoonaya kuno kuafrica kana masidzokera uko moutsvaka munhu wekuma49 chidiki chimbonyatso kukwesha ngura chozokugona here chimudhara 7 years vakoma dzawandisa kaidzi okay right 49 guys 49 zvichienda kumusoro wakafirwawo nemudzimai kana kuti wakarambana nemudzimai handitika kana kuti uri single for whatever reason handitika zvachose chose paita vakoma vari panapa 47 48 havasi munhu mukuru please you can post the CV kwandiri, bring the CV to me, then tona kuti zvinofamba sei. Asiwo kana waitawo iye mudhara wacho, woita mudhara ari fit anojima anti itawa sit-ups, unofa kuita ma-sit-ups, uchitamba ndombolo, uchimboridza ndombolo ri 1, womboridza kofi ri mbiri wanochidzidzira uchitamba sechiuno uchitamba uchipractice andika uchipractice kuti kuti vave munhu ari fit kana vakuuya unyatso kuwana kudii kujima munhu anditi ndozvatenge tichida izvo zvezvo andika saka